50 iyapo ishi yechingwa ishi achingwa nedhiringi nesuva yenzi totokwana totongoenda kubatachi manje ndozvawavira here bro amuzi rimi mandibvunza makati takati pari iyi ndichaja 5 votes ndakati 20 rand ndamurova chekuseri ku ndakamati 50 watengesa ma10 rand 20 rand ndamurova chekuseri nefate dangoti kusepuse dachiroaseseekuda maita nefate asi makuda kunyima muyenzi aiwa fate yatotichecha zvakawanda jesu akaropafadza zvingwa zvina mai mwana oibata mavatambidze kuti zvitechire muendesa kakwa zvakarewo uchanozotora rwachombero unotora chizvi zvakakwira wokuenda muShoprite ndokuti vataishandisa pambepo vachiona kuti tiri kuishandisa uri kuenda unotenga apo parikwana tools dzechingwa utora mama here kana pakwana tools dzechingwa wobva wotsvaga nekashuga kacho shuga yacho amutoreni yes ndikutengere mvura ndawakosha mwana wangu wakutoda kutengerwa mvura asi zveinoitawo zvetaura yekataura zveinoitawo zvetaura hamuna kunochererere nemvura hamuna zonochera pai mina mwanangu tikunochera 20 liters ungaita kuwanda sei nakunonoka yafona ichitobudaitotsveta foni tokutendai mwari matipa mari yechingwa tichidadirwa ndangoya kuzongorikwa musoro mahara ndakati mwari imi muri apa yati ngandanganda manje mbana wangu aona seminana yaitika asi uri kuti dai minana iyo minana inoitika pakutsvaga irendi unotudi kana pakuda kutenga mota kana pakutsvaga kuenda kuZimbabwe inini chinangwa changu chiri kungori vari kuenda kuZimbabwe pamwamwe hamuna kana pekugara pacho urit kwete kutamba you don't have a house hamuna house atakatadza kufara tiri panyika tozvo yes mari my money asi mari asina kuitengesa maiyoni dangoichengeta aiwande saka hapasina chekudya katomboichengeta tochiwana kunova kuzi kumusha kako kuti totora mudura bhati zvabaita maitaiti nababa taiti vachazvinzwa zvavo ende mafesi akachibuda mati taiti akaita sei vaijoni